Kumbira tsamba iyi kubva kwamuri meseji yenyu iri kutaura kuti mai Mahoka vari kutuka amai, vakavatuka kumusangano wekutokuteni vachitaura kuti izvo mai First Lady amai Dr. Grace Mugabe vakavaitira maplakazi ekuvadzinga kuprovinsi kwavo. Mudzimai wemutungamiriri angadzike here pasi kunoita maplakazi ekudzinga? Tisutaita iye meseji yavo vaHQ makavanzwa vachitaura kuna Mnangagwa kuti unenge dhadha. Vakanga vatumwa nani kutaura pamberi paVice President zvakadaro. VaMugabe ndivo vanapoinda mavhaisi avo, ndivo vanovabvisa. Havagoni kubviswa nesu, asi ivo vakavatuka nyika yese ichiona. Vakatuka acharamba pamberi pevanhu ndispokesperson wapresident. Vakapoindwa napresident pabasa iroro, asi ivo vakavatuka jekerere vanhu vese vachidini. Wakapiwa mari yakasungirwa Jonathan, wakapiwa samai havana kuvaudza kuti tapiwa mari yokuitisa basa iroriyo, wakapiwa 20,000. Asi mari iyo yamai havana kudini. Zvakafanana nesu pano, kana executive yangu ikaita chimwe chinhu inouya ichidini. Ivo havana kuudza amai asi vakazomonzwa yamhirishonga. Saka izvozvo zvokuita zvinhu kuseri kwaamai, amai vasingazivi. Kutitorera mari mumabhengi, she must go. Takakumbira amai kuti vave mutungamiriri wemadzimai. Amai kana vakutukwa, isu madzimai ndisu tinodhifenda amai. Taratidza kuti aiwa mai Mahoka namai Sandi mudare ramai, siyai amai vatonge. Ndichaichita tsamba iyoyo, ini ndiri mutumwa wenyu chete. Pano pane vari kunational kutop 10 vazviona kuti ndipatsaka Vai